Hello and welcome to Sly Media. My name is Robert. Thank you very much for subscribing, following or clicking that like button so that every time we go live or we post something new, you'll get a notification and you'll never miss these informative programs that we give you now and then. And do you have a story for us? Is there anything that is happening in your community that you think the world needs to know? Just get in touch with our producers on the numbers that are also on the screen or just via the inbox. Pano pa Sly Media tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana, angave matare emadzitateguru uko mhuri dzinenge dzinonzwa kuti zvii zviri kunetsa mukati meupenyu hwavo, kungavewo zvakare kumatare emadzishe uko kwavanenge vachitonga mhosva dzavo, dzingave nyaya dzezvematongerwo enyika. Pano pa Sly Media tinokupai kuitira kuti musasaririre chaunenge wanzwa kuti aiwa ichi ndachifarira, wakasunungukawo zvakare kushare nehama neshamwari nekungoklika kabhatoni ikako kuti aiwa inzwaiwo zviri kuitika kunoku. Nhasi tauya kuno kumabvuku kunzvimbo inonzi Chizhanje. Kune mukoma vakatifonera vakati aiwa chimbosvikaiwo nekuno, ndine dambudziko randinaro mukati meupenyu hwangu, ndisheyewo neruzhinji rweZimbabwe nekuti ndiri kuda rubatsiro. Tikati aiwa regai tinosvika ikoko. Mukoma makadini? Aiwa tinotenda isusu tototi uri sei urwere? Aiwa zvakaoma zviri kuoneka handitika. Mukoma, tichitarisa dambudziko raminaro, tonoziva kuti kana chinhu chichitanga kazhinji unogona kuchitarisa ungoti sezvinongoita munhu wese, pamwe ukatemwa nemusoro unogona kumbonwa mapiritsi kana kusanwa. Handiti tichitarisa dambudziko renyu mukoma, rakatanga rini? Dambudziko rangu rakatanga ndafunga pava nenguva. Ndakachitarisa rakatanga zvemwa 2015 kusvika nhasi uno. Ndakamborapwa 2015 ndikarapwa 2020 ndikarapwa futi gore rapera. Izvi ndakuda kuti ndinge ndichirapwa futi. Dambudziko iri rakakura zvisingaiti nekuti kare zvivhari zvinezvi ndava kutonetseka kana even nekurara chaiko kana kuita rimwe basa chaiko ndakutokundikana nenyaya yedambudziko irori. Kana ndinyafunga kana mutauri chaivo maziso iwaya anotondinetsa nekuti rinenge richikuda kurwa mvura robva zvese, saka ndinotombomira ngozi ndinokati rarashedha ndichatooni kuti ndikuenda kuno. Matimimi rakatanga 2015. Parakatanga 2015 muchienda kunana chiremba vaiti vari kurapa dambudziko rechi, chirwere chechii? Kutaura kwavaita ana chiremba vakanga vachiti iskin cancer. Pandakarapwa 2015 ndafunga ndive kubva pane ira zvokudera zvoramba kupora ndobva ndakarapwa 2015. 2020 ndakazorapwa futi maziso aya ndo iri futi rakaramba futi kupora. 2016 2020 ndakarapwa futi kumusana uko. Ati kumusana iko vangu ndakarapwa kwakanga kuine mamwe akanga ariko, saka haana kubviswa pa. Asi kutanga kwakaita anotanga sezvizvi kuna maoko wangu ndangaisipesisa handiti. Saka chichitanga sezvizvi unotanga chichita fikika kuvava uchikwenya tamarara zvichiita bundu kabva razopfutika nokutokura kwarinenge achitoita, but kuita kwaro anenge achibudisa nyama dziri mukati kuisa kunze. Tichitesa nedambudziko ramuri kutaura mukoma, kubva parakatanga ipapo muchienda kunana chiremba, makosti avanenge vachitaura kana vakutaura kuti skin cancer, vadoma chirwere chechi, makosti amunenge mizonzi iyi mari yanofanira kunge uchibhadhara kubva ipapapo senge muchitanga, mari yacho inenge iri mari? Mari dzinotaurwa dzakawanda zvisingaiti, nekuti ndikazvitarisa chekutanga kana vachida kutora maresults unokwanisa kuzana $136, pamwe kwacho unokwanisa kunzi $300 emaresults vasati vatotaura mari yeoperation. Saka imari dzinotirwata zvisingaiti. Kozoya muchingotanga kuti chimbotenga iwe ushandise, mumwe unenge uchitoita kana 250 US. Saka kuti ushandise kuti risanyanya kuita bacterias. Saizvizvi izi iwaya ndikumashandisira kuti asaita bacterias asama pane idzi kuti kushandisa betadine yayi. Saka tinokodikana kutoitenga futi mishonga yacho. Zvipatara zvamunenge muchiita zvipatara zvehurumende kana kuti maprivate? Ndinokwanisa kuenda kuchipatara chehurumende handiti, asi kune achandiitawo zvanenge ari private. Zvinoreva kuti kuchipatara chehurumende kuya kweka chanenge tobhadhara chikafu, mubhedha nezvimwe asi mari mishonga hakuna. Even kana mari yekuti utenge kana zvinodiwa kuti uendese kutheater vanokwanisa kuti tenga wega. Zvinhu izvozvo zvinogona kuti kuwestira fika $250 kuti utenge.
Isi size zizi kuti waoperate kwangu ndida kuti utsvake macourse e13 mafees unoda kutotora $42 saka zvinhu zvinoti zvandikwarisitira izvozvo chiri wazotora mari yake. Imimi kuzvaisoleta kuti munenge muchidzimbikana nevantu makutoti inini rega ndingozvise zvangu pasaidi zvinenge zvatobatikana kuti udzimbikana plus ane condition inenge nervous anenge akubudisa simeni saka waigona kutoona kuti zvazvakuti ndini vane ruzhinji kana kuti ruzhinji vacho futi ukatosvika unokatanga kutosudurukawo saizvezvi zvinatso unondika ngatichitengesa madrink mungatitenga amukwanisa kutogona kutenga ipapo chete handichadzoka futi handiti mhuri yakakura sei? Mori ndandine vana vairi asi one akashaya kurafira asi one ndakanga nditori naye kuno ndakatomudzikisa kumushanda kuti ndakutokundikana kubhadhara even kana maschool fees acho nezvimwe zvinhu ari grade kana form ani pari izvi zvari kuita grade 1 ari grade 1 ari kudza kumusha kupi amusha kwapamutare zvokunani ari kugara nani pamutare anogara nambuya wacho nambuya yacho ndikanimbobvunza amai ndimi muri kugara nababa upenyu wakamira sei muchitarisa dambudziko raminaro mukati memhuri yenyu? Taurisai amai ndosaka ndatouya nini muzukuru wenyu. Ndati ndizozova kuupenyu hurorwadza pane zvino kungopiyapiya nokupota ndichimbotengesawo madomasi chichichi zvakadaro kuitira kuti tione kuti kurarama. Muchitarisa pamacost kudiwa dambudziko rekutarisa mumwoyo mari yacho iri kubva kupi? Tinozoti kana chitarisa nyaya dzechivhenda hapasi pane kuti ungawane mari yaungasengekana kutengesa madrinks tozoti profit yedrink 10 cents. Saka imi macost isaya muri kwakwanisa kuakavha sei? Zvapatori patina kana patinokwanisa kuona saka totokumbirawo kumurisa kuti ndakwaona kwavanokwanisa kutibatsira zvese. Pane here kwamati mamboendawo muchikumbira rubatsiro musingatauri zvenyu nezita ende kana vachiti vakakubatsirai vakaresponda here kana kuti zvakangoperera pakuti tozoona zvekuita? Ya kwatakaenda kuriko but kuti titi tanyatsokuona vanhu vambotito oyika dhola akaoyika chichi kusati kwatakamboenda kuripo takatosvika tisu tatodiwa futi tinge tichibvisa futi mari yacho zvakapari kuchechi kwatakatakatoenda kuchechi tifunga kuti ndogona kubatsirikawo chiti tikatarisa pajesu 5 mavhangu yake angasati ane chechi ka aingobatsira chiro munhu tikatarisa vese vakangofuna vaitsvaga rubatsiro aya vakanga vasina kwavaienda kana kuchechi handiti saka takaenda ndichifunga kuti ndikaenda kuchechi unogona kubatsirikawo sinzi wava nedambudziko nongoenda chiro pese paona usingadiwe asi ndazosvika ikoko ndakaenda kutonzwa kuti tinoda kuti toda $25 yekubuilda maorders ndagaya kuti saka munhu wamwari uyu kana kataiswa chinoachavi nazvo kubuilda maorders zvikanzi kana uine chimwe futi chimwe unokwanisa kutipa futi samufundisi unofana kuti kuuya nacho ndazokera kuti saka iye ari kutoda futi mari kubva kwandiri kutokundikana kuti nditozi ichechi iri muno mabhuku iri muno mararo iri kukuhanda papapo pamwe naye makabuildirwa kamaorders pamwe zvaibuda semunhu wamwari. Aiwa semazira ndinoita munhu wamwari ka anofanira kutoziva kuti condition iyi izvo ndokutaura ndingaita sei ndibatsire munhu zvafanira kuti munhu arisenga ndokunamatira anditika kuti maronda aya ndinonamata chiti mwari ndinoti maronda ashave ofuchisi ronda iri arimboshavi iri risida kutochekwa kubviswa arimboshavi riko mamirako akadaro but nekondisheni yacho tinayo ndifunga kuti zvinohanda kuchekwa warapwe samabhetedhini chichichichi zvobva zvadini zvozvazvawo. Alright, ngatimire pamuchechu hamuna here kuona mukana kuti apati munhu wamwari mari kungotibuildira maorders akaya tisina chatinacho kana mwari vazotigonerawo
toziya tiri kutenda ya vakati kuna matira kwadokita ndikakuita deliverance chitosvikwereti chikwereti mozotoya nemari yani kunyange zvangu ndisinyakadzira saizvizvi asi handingatati kuseka nekuti zvakana nazvo ndakazodzoka vatara pastage achitotaura kuti havana mari kungoitawo zvangu asi muri pastage havana chinhu makanga manzwiyai kunombevazunza maoko ndikati saka tazopedza manje dhamu rake marakatokura tazopedza paiva tazogara kati ndamumufundisi uyai kuno saka ine kufunga kwavo ndakafunga kuti sinzi anzwa nhau yedzimangwani kunonga akataurirana zvavo pane mugwani ane mamwe mafungiro zvikanzi ndine zvataratidzwa pakurwara kwenyini ndikati maratidzweko munhu wamwari zvikanzi pakufamba kwenyu makanga makanyasa kutendeuka iri kuti ugamuchira jesu ndikati unoreveiko munhu wamwari ndogona kunga ndisikanzwi mutaura asi ndikuunzwa ndikuunzwa bveza musotaura hebhuru kuti inoka kumutaura ndokwekuita sei kwekuti ndakazobuda marondani nhayo tanda kutendeuka iri ya ndifunga kuti ndokutaura ndikati are you a prophet zikanzi aiwa ndikati muri chii kanzi minutes ndikati right adozondirengerawo Isaiah 56 verse 55 ya ngairengai ndichatokuudzai chimiro chamuinacho nekuti handifungi kuti maronda yakagona kuitika nekuti handina kubatwa musoro ndakutendeuka tsvagai mwari musatoda vanhu kuti muite dhirama navo nekuti kanyatsoteera nhamari dzodzava kubva kutanga kusvika pekupedzisira yanga iri nhau yemaota dzemari kuchechiko nekuti yanga achitanzi inini ndakamboinga ndiri kupolisi saka ndakazosiya ndifoni ndikati okay akutsvaga zvavo mari ndendemo makanga manzwa nani kuti vanobatsira vantu vakanga vangoti takangoendawo sisi taona chechi tikati nditokutenga vava tindoona kuti zvakamira sei tizonzwa kune mari dzinotodiwa dzekubhige maota andi tichimbobvira zvedu paurwere hwamina zvimwe zvamungade mukoma kuti baba mukati mekurarama kwenyu nekondisheni yamuinayo because kandakakutarisai nditoziva kuti muri mualbino handitika zvimwe zvamungade imimi kuti no inini hongu ndine chirwere chandinachi asi zvandinodawo makanditarisa inini ndinoda zvakati nezvakati nezvakati ndezvipi ya chekutanga kusi chekutanga kazhinji mukati muupenyu kwanga une utano usina utano nawo nochinokwanisa kuita asi utano hukavapo chandikutasira mukati mweupenyu kuti ndione matangiro andingaita kuti ndikwanise kutengesa kana muprojekti ndiketa kana vakachengeta huku kana kuita sei kana imwewo project yaanokuzi vamwe vanokwanisa kuona kuti una necondition iyi anoda kutanga nebasa rakati saka kune vanokwanisa kundibatsirawo nomazona according necondition yandinayo nekuti saizvezvizvo ndikafunga kuti ngaenda pakambani kunovaka iro zuva rizondibvisa ine zvizondirevera saka semuna ndikachikumirira kuti anai ndikaona project yandinaita kana inga yekuchengeta huku kana kutengesa chaiko ndiri kuzvida izvo zvese ndikawanirwa pangu kuti indava ndiri kuva mwazi kuti nditengese ndoenda zvangu mberi kuti ndirege kuramba ndiri kuri munhu masocial media ichienda every time ino zvakuita izifi wakwanisa kushanda asi ushanda ndotoshanda bati inawe place of fire ita kuti ndisvike pachida chakadai ende dambudziko rinozokura nenyaya yekushaya mari nekuti mazona ziso rafamba kusvika kusvika kwesoko nenyaya yekushaya mari asi daivha rakatanga rakangotanga kuona ndakaenda kwana chiremba vesaiti kuenda kusocial media kana kuita sei zvaindibatsira kuti ndinge ndisati ndazosvika mariri ipapa kune sangano remaalbino association makambozwa nezvaro here makambori approach here kana makanzwa nezvazvo kuti ndozviripo kudai pachena ya ndinotenda nekuti ndikatasanga mumasangano ndoi kubveta futi mamwe autaziva hakuna chisvino chaonaita futi naye mazwana ndekuti vamwe vanomiramira zvechokwadi kuti last time ndichikuti iyo ukandatorerwa zvinhu zvangu nekanzuro handanga ndaziva kuti mota yekanzuro yakanga yauya yakanditorera masoft drink nemabhanana nezvimwe zvakanga ndichitengesa vanhu zvazoenda then ndondaisa nyaya yangu kusangano neyariya ndikati vanhu vamwari ndasangana netsaona ndatorerwa zvinhu zvangu zvakanga ndichitengesa mari ina anotobva kunotora kuti ndinoenda kutoti ndinoenda kunohodha saka vari izvi zvanditorina kana mari yechikafu kana chii ndakanzwa nekutukirirwa nekushoorwa nekutsvinyirwa
nevakaita sei nini vandinovimba kuti vacho ndevana alvinitsa vanofasa kutozwisisa kuti reaction iyi vanetsvakarera asi ndakatsona ndakutosekwa ndakutoshinyikwa imbavha nda kurowa chichi saka kuti ndichaitwa ndikuti ndiri kuorganize chaikati zvakundinetsa manje kuti rimwe guvu ndakazotobuditswa futi ndabvunza mubvunzo ndakabvunza vaisa mwakanga isava naye mafuta takata mafuta emutitengesera hataifanira kunga tichitenga kuti kwaassociation iko iassociation maassociation ndakabva ndatobuditswa muguru saka vamwe vavo zvavo vakutsvaga mari according necondition yevamwe vanhu saka iyo chavo ndechekuenda vachinoti tinomirira vanhu vane albinism vopiwa mari vachiti kana vatipa mari tichazonopa uyu nauyu apa neapa mari iya ichasvika kwamuri mafuta aya achasvika kwamuri muchipiwa pacheni ndikutenda rimwe gore pandakabatsirikana zvandaita tisane zvandakaonako hazvakatosiyana andakanga ndinaye ane condition yakane albinism asi zvane albinism kufunga kwandakaita ndakafunga kuti since aine condition yakaita seyanga achazwisisa asi ndamutarisa akanga tine mota yake zvakatonaka skin yake yese yakanaka vana chirikumonesa saka takabva taenda kunosvasa kune imwe chechi yaya vakadoneta zvichokwadi vaya ndakanyatsokuona kuti iyi dai mari indaipuhwai sei ndaitopabatsirikana chiini nhau iripo handingadi kudya mari inini ndichirwadziwa saizvozvi nekuti even kana kurara ndisikurara kana kuita sei asi pamari yakauda yese ndakabva only $15 ane mazuva saka zvinhu zvakaoma kuti unyatsozva kuti sangano racho ndoenda saka kuzotouya kumhuri yezimbabwe saizvozvizvi unenge watoshaya kundoita sei saizvozvizvi korera ndakachengeta asi yakazoshanda maroforo emwana ndakazotokundikana kuti ndoita sei saka zvinhu zvacho zvakaoma ngatiendai patomboti pakuda kutanga business mungade iri mari ende project yamunenge uda kutanga immediate ndechi zvazvinoita azvo ukazotaura mari uri weinada wezvinozomasoita zvazvanzi aruda mari aita mari saka kune anenge akwanisa achiona ichienderana neproject yacho kuti yega inoda mari nekuti wega wega unotoona wega kuti aproject yanoda kuti atange ikwanisa kuti ide mari yakati saka ii ndikazotaura ndirini manje zvakuita zifii kutsvaga mari saka maproject amunoti imi munokwanisa kuita necondition yaminayo semunhu anenge ari kudzimirwa nenyama dzemuviri condition yamungati hainini ndichiteerera miri yangu maproject andinokwanisa kuita zvinezvi ndeiyi kana kuti iyi kana kuti iyi kuitira wacho anezikafunga kuti iyi ndogona kuisumudza renge ndibatsire mukoma nemasenzi aya inini hangu semunhu anofarira matoro ini ndinofarira kutengesa zvakaita zvichidyiwa ndikawana yekutengesa kana anga masoft drink kana kutengesa hembe ndikawana futi kana even kana kuchengeta huku zvazvinondibatsira ndokwanisa kusurvive handiti iyo space yekuchengetera huku iripo zvayo ndinenge kuzototsvagawo since mune vanhu unotsvagowanawo tuonowirirana nawo saka ndinotokuisa kuti kune anekatori nemaspace achona handibatsiri kuti ndione kurarama nekuti hazibatsiri kuti uri makumawira uramba vachingoti ndokumbirawo ngatikudzokerai kumashure zvishomako ndoziva kuti kurarama kwevanhu vane albinism kwakati omei and munogona kusangana nezvimingamupinyi zvakasiyana siyana mukati mekurarama imi muchikura makange muchisangana nezvipi society yaikutorai semunhu akaita sei semazviro andinoita tikada kuti disability sector muafrica kana kuti musociety haisati yanyatsa kutamburika zvizhinji tikatarisa ndichikukura chai ndichimwana mudiki unonzwa nekutukirirwa nekutsvinyirwa nekusvikirwa maticha kana ari maticha anenge aita kuti ndimusikazwa madziso akachena uchitotokwazi wangoro uriita sei saka zvinhu zvokuti kana uine chaunogona unokwanisa kunge wachisiya wadzisaizvizvi ndinachitarisisa kuti ndikazokuorawo ndinofarira zvangu zvekuekta kazhinji kuita comedian muzi ndikasvika pane vanhu kana ndisina kana zvinondirwadza kana chiita sei kungotora 1 word or 2 words vanhu vanenge vatotanga kutoseka saka ndinofarira zvangu zvekuekta saka ndichikura musociety ndakanga ndiri munhu yangodzikisirwa ndichikuyepa rimwe gore titi pachiazwako ndichitsvaga basa ndakasvika ndapinda muofisi ati andikuda basa chichi kanzi akuda basa iwo ndoda uridii zvawo rizvo ndofandagaya kuti saka ivi asi handinoti human being handisei andidzikisira zvakadai so kuti kuda basa rei
ndikazvitarisa iye ndinongoita sezvaanoita anoda kuti chekudya anoda kwekurara anoda kuti kupfeka chakanaka saka ndodzinoda basa rei saka zvinhu zvinonetsa musociety vanhu vanokugamuchira zvisirizvo nyandayakubvididzi ndingakoti munhu wese anorava nehurema akazhinjira nguva yako zhinji inenge imuremu so dzavana kana paunongowana kana mufaro chaivo iyo unenge uchingodzikisira handi pane zvekudya mukomo muri kufanira kudya chii chamukazoti nyange zvangu ndichidzimbikana asi ndikadya izvi ndogona kukunzwa kuti ndaguta hai ndingada kunyema zvangu ivo vanotenda zvangu Mwari ndokubaina yakukurira munhu chingosangana nezvakawanda sekudya zvangu inini handina chandinoti ichi handidyi chese ndinotya ndikatibvunza amai baba ndimi munobikira baba vanofanira kudya chii baba vasavi chikafu tesavanodzira kusingadyiwe chetinochasingadyi waya iduya vasingadyi waya chiti isingatsengeki handiti saka amai chamungadei mimi kuti ruzhinji rwezimbabwe vakubatsirei nacho mukwanise kuchengeta mhuri yenyu chii nekuti ndezvizvi kutaura maita mataura kuti ndakatomerwa ende handino kana pekutangira asi chishuvo chenyu chekuti aiwa inini musandipe zvangu hove asi dai zvaita mandipa chiri chiredzo handiti nazvona zvamungadei mizvi kuti muite mukwanise kuriritira mhuri yenyu inini zvandikada kana kutengesa zvekutengesa ndinosvikwanisa neproject ndinoada but nenyaya yekuti unenge usina chekutangisa kutengesa ndinokwanisa kuchengeta huku ndinokwanisa izvini kana kunonzi basa kungoita basa chero basa inini semunhu ari kuchengeta tototi murwere zvamungadi immediate pane maimmediate ka medium nema-long term chamuri kuda padhuze apo chamungati dai mhuri yezimbabwe yandibatsira nezvizvi zvika ndaigona kungoti rerukirwei ndezvipi sezvizvo anotauraizvo izvezvizvo zvandiri kuda handikuti handiri kuda ndikawana kana mari yekuti kana ndokwanisa kuda even kana matracksuit zvekungosana kutengesa zvokuti ndikwanise kurarama for the meantime ndinoona zvisingatsondeti saka chimbonitaurira iye zvinezvi mimi nababa muri kurarama sei mari yechikafu iri kubva kupi mari yerenti iri kubva kupi imi makaomerwa kudai havatorina vati taitazapera idzi rendoro takatoya chitombota takazoti tofunga munokona mamasi makaita ground takazototora zvichiyo kutoisa kuma next kuti tirege kutorerwa nekuti zvinhu zvacho zvakaoma akutoda rendi yake saka izvi zvofaa tatava ne 2 months rendi yepanopamba imari $40 mane 2 months zvikwereti kuna landlord saka zvinhu zvakaoma nekuti mari kashona kunenge waona $2 $3 $4 ukatenga futi mafuta uende kutenga futi mafuta saicho chichifotoro chakamira afu chinhu chamukuona ichi chinokuda kana $15 unobva washayira sokuti ukaita sei saka nezuro manheru makadya chi nezuro ane mapotatoes anga ari kundauti akatozve mapotatoes ndisati ndauya kuzine majini kushaya chekudya unoswara nevoice rakanirira kushaya sebudya unoswara nevoice rakanirira ndiri munhu unotaurisa izvi asi matoroini manje pane pasina handiti tinoimba mhuri yezimbabwe iri kuteerera iri kunzwa dambudziko renyu kuti rakamira sei uye zvakare tinge tichikumbira kuti vaviri kana vatatu vanokwanisa kutambanudzawo ruoko kuti mhuri ibatsirikane sekunzwa kwamaita kuti nezuro vari kutoita zvekutofunga kuti pakanga paine mapotatoes ndofunga maviri kana matatu akasara uyewo zvakare isusu tauya kuno kuwa makusenano kwati dziye zvako asi munonzwa kwababa vachitaura kuti even matauriro andiri kuita akaderera nekuti hapana chandati ndakwanisa kudya mhuri yezimbabwe dambudziko muri kuzvinzwa baba mashoko enyu kumhuri yezimbabwe ndiri kubatsiro rwamunoda kumhuri yezimbabwe iye zvinezvi ndiri kuti chii
Mwashikwalikada kutora kumurezi vawe vari zvinhu dainda gona kubatsirika nakurine varwere vandinawo isokona kuizvo zvizvo zvakafana izvizvi ndikakubvisirai tichita ndakapfeka iwa mamuzototyisa nazvozvitenga nyama mumashopusi zvakandoomera zvisingaiti saizvezvi zvandisikusiyasa kutoona kudakava nekuda kweziso irori muviri wangu iso kutori nerunda rakakura ndofunga samwete rekuti ndikatakudaisa rinogona kuda rova saka kuti ndikotaura iso mafuta kubuda rova rangu achitondirwadza sandokuisa kuti dai ndagona kurapwa uye anokwanisa kundibatsirawo zvinhu zvakaita kana mabhurangeti kana zvipfeko vasandiheti malong sleeve kana even zvipfeko zvemwana kana zvemudzimai kune anokwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichibatsirika uye kune anokwanisa maprojekti vangave machichi kana vemakambani ari kundinzwawo ndozvisa kuti vachinji chekutanga kongo chitandambudziko rakatanga kubvunza kuti chichi yaunenda neivi tisingazivi kuti kumashure kwatiri kuerenga bhaibheri iyaya rinotaura here kuti mozisi akanga achienda kuchechi yakati aroni anga achienda kuchechi yakati uye mukadzi uya kana rakabva chechi akabatsirika panyika yechiriko akanga achienda kuchechi ivi saka ndokuza kuti tiratidzanawo rudo ndirege futi kuuya futi mangwani chichitokumbirawo zvakati amai rubatsiro rwamuri kudawo imimi ndirupi tichitarisa hanzi mushamukadzi rubatsiro rwamuri kuda kuti dambudziko riri kurerukireiwo nderikukubu rezimbabwe rubatsiro rwamutogunda kuti danho rezimbabwe yakwanisa kundibatsira nekutiitirawo maprojekti kuti ndikwanise kuzoshandira inini pachangu ndisangoramba ndichingoita zvekuti ndikumbira hazvizinyatsodi hazvizinyatsikuita ndikumbira mwana akura zvakaita ane 7 years mukomana vandomusana mukomana handitika aiwa tinotenda muri Zimbabwe manzwa rukumbiro wabva kuna baba namai manzwa rukumbiro wabva kuna baba sekutaura wateta takatogara pamavo mudining hamuna chirimo chikabe chekudya no bedroom takatogara mubedroom mababa naamai tatombogara pamabhakezi tikazoti aya inini ndauya nemacheya ndinofamba nawo nekuti ndinomboita mainterviews musango hamuna kana pekugara hamuna mubhedha wekurarira vatiwo vane maprojects avanoda kuti vaite avanokwanisa kuita kana muchikwanisa nhamba dzavo ndidzo dziri pascreen apo vafonerei motaura navo kune vane mablankets avanoda kupa angave mamwe amusisafuge kana tichida kuvatengera vanyowani kune zvekupfeka aiwa tinoziva kuti dzimwe mhuri dziri kutoshaya kuti izvi ndozviisa kupi baba namai vane mwana zvakare mwana mukomana ane 7 years ari kuenda grade 1 kuri kudiwa zvakare school fees asi kutaura kuno kuhongo ari kugara nambuya vake kumusha asi ikoko zvakare kunodiwa zvekudya kunodiwa magumbezi inguva ino yechando nhamba sekutaura kwandaita dziripo pascreen varidzirei taurai navo kana nhamba yavo ichiinda kuvoicemail makasinonoka zvakare kubata veSly Media kuti tanga tichida kubata amai nababa asi nhamba yavo haisi kuita munokwanisa kutaura nesu kana kuya kuofisi kwedu tokusvitsirai chipo chenyu kumhuri iyi pari zvino izvi ndoti ngatisununguke kubatsira mhuri zita ndonzi